Mhuri yeZimbabwe ndaenda kubatira vhidhiyo raAnisha Tashingashoniwa uyo anozivikanwa nezita nemukurumbira rekuti Nisha Tiza achitsanangura the kind of men wanoda kuspenda the rest of life with. Ndichikutambirai pano paHot News TV pamuchange muchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe zvinonakidza zvosererisa. Kana iri first time yako ndokurudzirwa kuti usubscribe woturn on the notification bell so that pandodzoka nemamwe manews updates akupisa ndomunhu achatanga kumaona. Ngadzoke munhau dzedu zvizere. Uda mnakaita sei right? Inini ndega ndichange nekutaura board. Anofana kunge akapfupika ende ndiri murefu kwaari. Kuenda. Anmangobvunzire. Zvakutoda nemareasons kuti kuenda. Aiwa kabwezi pane zvimwe zvekuti tetada kutora advantage sisona wapfupika. No, ini ndoda munhu mupfupi kwandiri. Boy chaudika nenda kumanya. Ndoda munhu mutema. Right. You know, akaita kakusimba. But swafandi ndirimo kamuchiraundi. Abo akaita ayo ndinotopedzisa nchopinda pamuri. Akaita kakusimba sezvamungada kunoita. Ubanyarara. Obashande. Chete devu todzigera. Aiwa no not obashande then ari munhu wekuti ukunyatsoona unosevasikanawo unotongoona kuti rwendo rwenyu rurefu here kubva panguva yemukomana nemusikana. Second news update, mhuri yeZimbabwe ndeyaWille anozivikanwa nemukurumbira wekuita maskits nemakomedi atenga motokari yerudzi rweToyota. Ngatingonyora kuti congratulations comment section. Much love.